Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kuma TV mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe ma-secrets nema-confessions. Rekedzai tibva tapinda muma-messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makavika uchitopa changu. Zita rangu muchanditi John. Ndauya pano ndiine secret yandiinayo kujoina kwandakaita cult yema-Nigerian uye zvekare ndakazonzi ndinge ndichizodonata mari kuchechi. Saka pastor avo vakabuda muglass pandainge ndiri kuNigeria, pastor ivavo ndakavatadza ndikanzi you have to try again. I tried 5 different pastors. Pastor vechi6 ndo vandakazouraya. Mukoma ndakajoina cult iyi muno muSouth Africa, ndimo mandinogara. Ndakakurira kuZimbabwe muHighfields. Ndainge ndichienda uku church, and the church yedu yatinonamata it is a Pentecostal church. Handikwanise kuti ndige ndichikuudzaiwo zita rechurch. After school mukomana chizvinhu zvainge zvakaoma, ndakatadza kuti ndinge ndichikwanisa kuwana basa. Ndakamboedzawo kuita zve-informal trading, ndikamboedza zvekudriva makombi, small hustling, but zvakaramba. Ndaiona ma-friends angu vachibudirira, but nini somehow I was stuck in life. Ndaigara ndichizvibvunza kuti kasi ndakaiswa mahari here, because zvainge zvoitika panguva yacho iyoyo ndainge ndisingachanzwisisi kuti life yainge ichida kundiendesa kupi. Makazoti mava mugore ra2019 ndakazosangana neumwe bhururu wangu uyo wandakadzidza naye. Akandiudza kuti ainge ava nema-trucks, saka iye ainge achigara muJoni uye zvekare ma-trucks ake awa ainge achitakura ma-groceries. Paakazoda kundibatsira zvakaitika ipapo mukomanashi, ma-drivers ake vaipota vachiba ma-groceries, saka ainge ava kusangana neproblem yekuti aiti kana akatuma ma-drivers kuZim vaiba ma-groceries vachiendesa kuma-tuckshop kwavo, and iye dzimwe nguva aisazobhadharwa palodi iyoyo kana kuti insurance ndiyo yaizobhadhara, because vanhu vaizoti kana vava kuronga zvinhu zvavo vachiverenga staff yavo vaibva vachizoona kuti magrosari anenge akashota. Saka ndakabva ndachizomuudza kuti since ndainge ndisingashandi, iye aingondiudza kuti truck rake rinenge richideliver kupi uye zvekare raizosvika nguva imwe Harare, because raitobva kuBeitbridge kwose uko riri right. Asi vaizoti vakomana kana vasvika muHarare vaisazotaura, vaitanga vambono-offloada zvinhu zvoenda kuma-supermarkets avo. Saka inini ndainge ndava kuda kuti ange achindipa basa rekuti ndinge ndichitevera nekutreka matraki awa. Akanditi ndige ndichienda kunotora motikari. Ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonotora motikari kumba kwebrother yake, ndiyo yandainge ndava kushandisa. Aiti kana kandiudza kuti bhururu ndine truck rangu riri muborder, I would drive even kutoenda kuBeitbridge ndobva ndamirira truck, ndinechingotevera zvangu ndiri kumashure ndichingona kuti aufa ndo zvandainge ndichiita ipapo. Saka ndakakwanisa kuti ange achidzinga madriver au ainge achimubira and achimuitisa loss. Saka akaona kuti I was someone that was trustworthy. Akabva achizoti kwandiri ainge achida kuti ndinge ndichizoya kuSouth Africa, because iye ainge aine ma-connection. Pandakatanga kugara pamba pake, chekutanga chandakaita ndechekuti ndakamubvunza kuti church iye name Eden yainge ichiwanikwa kupi muno muJoburg. Ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndichida kunamata kuenda kuchechi zvekugara pamba, ndisinganamati ndege ndisingazvikwanisi. Akanditi munongonamata varume, but dai maiziva kuti kunamata akufi kwakakubatsira mulife, which I did not understand, because inini ndaive ndiri munhu aifarira kunamata sterek. Saka akazondiperekedza akandiendesa kuchechi. Over the next months I kept on working for him. Ndaienda ndichinoloda matruck, ndichiita mamwe mabasa ma-errands. Ndakazotanga kugara somewhere else. Ainge ava kundipa mari yesalary, saka ndainge ndava kusagara pamba pake. One day akazondibvunza kuti unoda here kupfuma. Ndikabva ndati hongu, kupfuma ndinoda. Ndo panguva iya yeCovid.
zvinhu zvainge zvakaoma, mabusiness ainge ari very slow. Saka ipapo akandibvunza akati, mukomana, unoda here kuti unge uchipfuma? Tarira uone zvaita nyika izvi, vanhu vanongofa, whether vanhu vanonamata kana kuti havanamati. Zvaizvezvi munhu wose ari kutongofa, whether unoenda kugehena kana kuti hauende kugehena. Saka ndakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizosacrifice. Kutaura kwaakaita neni, akandiudza kuti ndainge ndichazosacrifice destiny yangu, ndikabvuma. After that ndopa ndakabva ndachizojoina. Ndaifungidzira kuti ndainge ndichazoona maybe bhegi remari mumba, but mari iyi haina kungouya ipapo, handina mari yandakamboona. Saka akabva achizonditi ndainge ndichazotanga kuona mari, asi mari iyi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichishandisa kana sent. Mari yandainge ndichazoshandisa yainge iri mari iyo yaainge achazondipa pasalary, sezvo ndainge ndiri munhu ainge achishanda ainge aine salary. Saka ndaitonge ndichitoshanda mukoma each and every day, but nditori nemari mumba ndaikwanisa kutogara ndiine monaki rinenge rakazara nemari, because pane payakazotanga kuuya mari yemukwando. Saka ndakabva ndachizonzi taifanira kuti tinge tichizoenda kuNigeria. Takaenda kuNigeria for my initiation, uko kwandakanzi ndinge ndichinonorepa mwana ane 5 years. Ndo zvakaitika, Mwari vandirigerere nekuda kwezvakaitika. KuNigerian, kuvillage kwacho ikoko, ivo vanotoita mari nekupa n'anga dzeko, n'anga dzacho dzinogara mumakomo. Saka it's like a culture, vanotounza mwana anenge aine 5, 6, 7 years kugumira pa10 years, vobva vapa mwana iyeye kun'anga. Saka n'anga iyoyo ndo inozosarudza kuti iwe unorara nemwana uyu. Saka kana waita zvinhu zvakadaro, sezvo bhaibheri iro rakati vana vadiki havafaniri kuti vange vachizokanganiswa, anenge akanganisa mwana anenge atadzira Mwari. Saka ndo zvaunofanira kuti unge uchiita, ndo oath yako iyoyo yekukanganisa mwana mudiki anenge ari innocent, anenge asina chaanoziva. Ndikwanisa hangu kuti ndinge ndichidescribe zvinhu zvakadaro mukoma, but izvi zvakaitikira mugomo imomo, ende ndainge ndisingazivi kuti ndo zvainge zvichazoitwa. Ndakangonzi tiri kuenda mugomo for the final initiation, asi ndaizviziva kuti ndiri kunorara nemunhukadzi, asi handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndichazorara nemwana mudiki kudaro. Ropa rakasara riri panhengo yangu, ropa iri rakadyiwa nenyoka. Mwana uyu abudiswa mubako mandainge ndiri. Ndakasara mukoma, ndakatongogara padombo, pamusoro pedombo iro ririmo mubako imomo. Dombo iroro rakakura kuita kunge mubhedha, saka ndo altar yacho. Saka ndakasara ndakagara ndichitanga kufunga about zvinhu zvandainge ndaita. Ndainge ndisina kumbogara ndakafungidzira kuti ndikapedzera ndava kuita satanism inotyisa zvakadaro, yekuti unorara nemwana mudiki. Apa mwana uyo ndichirara naye airatidza kurwadziwa, but aiva aine mishonga iyo yaainge apiwa. Mishonga iyi yaita kuti kuzasi kwake kunge kuchiva very loose, but mwana mukoma. Ndakagara kudaro, ndakashaya simba because ndakaona nyoka mhenyu. Nyoka iyi handizivi kuti yakabva nepi, yakangogaruka yatongopindamo mubako. Nyoka iyi pamusana payo apa painge paine macolors erainbow. Yakatanga kufamba ichiuya kwandainge ndiri, yakasimudza musoro wayo. Ndakanzwa ndichiudzwa kuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichishifta, nekuti kana ikandiruma kwainge kusina mushonga wekuti vange vachizondirapa, kungorumwa nayo unobva wafa. Ndakaramba ndakagara pandainge ndiri ndichibvunda nekudedera. Chakandishamisa ndechikuti sikarudzi yangu yakatotanga kutomira kuita sekunge ndine munhukadzi wandiri kutoda kutorara naye. Zvadaro nyoka iyi yakauya mukomanashi, ndobva yatanga kundinanzva kumakumbo kwangu, nekuti ndainge ndiine ropa kumakumbo uko. Yakandinanzva pose painge paine donhwe reropa, ndobva yatanga kufamba ichinanaira. Ikafamba ikatanga kundinanzva muzvidya zvangu kusvika yazotanga kunanzva sikarudzi yangu. Ndakazopedzisa ndaburitsa urume. Izvi zvakaitika without control. Panguva yacho iyoyo ndaita sekunge munhu ari kutobobewa. Ndainge ndisingadi kuita zvayainge
ichindiita, but ndainge ndichitobobewa panguva yacho iyoyo, ndainge ndisina control. Urume wakabva wachizobuda. Urume uhu wakabuda yakahunwa ndokubva yachizobva pandiri, asi payakabva pandiri yainge yakasunga sikarudzi yangu nemuswe wayo, nekuti yainge yakareba kuda about 5 meters. Yakabva yachizotanga kufamba pamusoro pezidombo, ikabva yachizotanga kunanzva. Painge paine ropa randainge ndisina kutoona, rainge riripo padombo ipapo apo painge pakarara mwana uya. Yapedza kudaro mukoma yakabva yatongobuda. Handina kuona kuti yakazoenda nepi. Ndakabva ndachizotorwa. By then ndainge ndava weak, asi ndakaudzwa kuti zvainge zviri normal, ndo zvinoitika. Saka ndakazoendeswa kune rimwe bako umo mavanoitira matare avo, sekuru vacho ivavo, but mashandiro avo akasiyana nemashandiro anoita n'anga dzedu dzatinoziva dzemuZimbabwe, uko vanoita zvekushandisa zvimwari zvinogara mumakomo. Saka ndakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitarisa kune rimwe glass iro rainge ririmo mubako imomo. Glass iri rainge rakakura kuda about 1 meter all sides. Saka ndakatarisa glass iri yariya, pakabva pachizotanga kuita mashowers sekunge yainge iri TV yainge ichiri kusecha masaisai. Ndo pandakabva ndachizoona pastor yavo vakabuda. Nganga iyoyo yakatanga kuseka ikati, uyu ndiye wandiri kuda kuti unge uchizomupa mari. Saka mudhara wandainge ndiinaye yakandiendesa kuNigeria, akabva apiwa task yekuti ndiye aifanira kuti ange achizondibetsera nemari yekuti ndinge ndichizoshandisa, nekuti yandainge ndiinayo mumba yaifanira kuti inge ichizochenurwa mari iyoyo, sezvo yainge ichiri yakasviba, nekuti ndainge ndisati ndapedza mhiko dzangu. Takazodzoka kunoku kuSouth Africa, tadzoka kunoku pakabva pachizochinjanwa mari, ndikazopiwa same amount. By that time ndainge ndisingatozivi kutoti ndainge ndiine mari yandainge ndiinayo mumba. Ndakaedza nepose pandainge ndichigona napo, ndakaedza 5 different pastors kubva mugore iroro mukomanashi. I tried of everything that I could do, but pamapastors ose avo andainge ndichiedza kuti ndige ndichibatsira, hazvina kunge zviri nyore mukomanashi kuti ndinge ndichipinda muimba yaMwari ndakabata envelope inenge iine mari iyo yandinenge ndichiziva kuti imari yeurombwa. Ndichiita zvose izvi mukoma ndaitozviita, asi ndichitya Mwari, ndichiti kana kuri kunzi Mwari vakangodzika vachibva kudenga vakandinyadzisa. Saka tichibva kuNigeria ndakabva ndadzokera kumba ndikanoedza kuHighfield kune assembly, ndikaedza kuti ndige ndichipa vamufundisi mari. It was a seed offering, but he encouraged me to pray. But pandakada kuvapa mari vakati mari iyi ipe secretary, mari ndikanopa vamufundisi. Saka ndakatoziva kutoti zvainge zvaramba, nekuti ndaifanira kuti ndikati seed offering iyi ndivo vaifanira kuti vange vachizoishandisa, but havana kukwanisa kugamuchira mari iyoyo. Ndakamirira kuti vange vachizofa, nothing happened. After weeks ndakaudzwa zvekare kuti altar yacho yainge yavakwa, asi altar iyi yainge yavakwa mumweya yainge iri very weak, ndokusaka vainge vasina kufa. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiedza zvekare. This one was popular, painge paina vamwe vamufundisi ava. Mukoma handingataure kwavanogara, but munhu anotozivikanwa muchechi medu, ende vanowanzo kufamba mumasangano akasiyana-siyana muchechi medu vachiparidza, mainly pamabig services, mabig Sundays nekuma conferences. Saka ndakaendawo ikoko mukomanachi ndiine mari yangu. It was on a big Sunday. Ndainge ndatoudzwa kuti he was the next in line. Ndasvika mukomanashi panguva iya ngekuti nhasi tina vamufundisi vedu vanga vatishanyira, saka we are supposed to do something good for the men of God. Mukomanashi ndakatora mari yangu yainge iri muenvelope. Ipapo yainge isimbori mari yainge yakanyanyisa kuwanda.
mari yandainge ndichida kupa kwavari as a gift yainge iri $5,000 yainge iri muenvelope, and zita rangu ndainge ndisina kurinyora paenvelope because ndainge ndichida kungopa chipo ichocho as anonymous. Ndakaendesa mari kumberi, saka munhu ainge ari MC of the day paakaverenga envelope achiona kuti it was 6,000 because ndakangoendawo pakaenda vanhu vakawanda ndikangonodropa in the envelope. Akabva ati pane mutendi apa vamufundisi 6,000. Vakasimuka vakarumbidza mari but havana kubata envelope. Ndakabva ndaziva kuti zvinhu zvainge zvisina kufamba zvakanaka. Ndakabva ndati sezvo madhara awa ari kunetsa, ndakamboedza vamwe pastor vainge vari vechidiki. I tried to hand him the money directly. Ndakatoita zvekuti ovashanyira, but vakati mari dzimwe idzo dzinenge dzichidonetewa kuchurch imari dzekuti dzinofanira kubatwa nemasekretary. Ndikaziva kutoti ndainge ndatotadza. By 2022 mathreats mukomanashi ainge anyanyisa, ainge ava kubva kuNigeria, ainge ari ekuti I was going to start losing my family. Ndikabva ndati pano ndoita sei. I was trying by all means mukoma kuti ndinge ndichigadzirisa zvinhu, but zvainge zvichitoramba. Saka ndakabva ndachizokwanisa kuwina vamwe pastor, and pastor ava mukoma pandakaenda ndichida kunovapa mari, ndainge ndisingatombofungidziri kuti vangagamuchira mari iyoyo. Uye zvekare ndakavaudza kuti yainge iri mari yainge iri part of a donation because pasangano ravo vainge vaine mari yavainge vachiunganidza yekuti vange vachikwanisa kutanga kuvaka, because vainge vakatenga stand yechurch, but nekuda kwekuti kunharaunda kwavanogara kunogara vanhu varombo vasingakwanisi kuita mabig donations. Saka ndo church yandikatoti yainge yakatosaririra muHarare. Ndakaenda kwavari ndichida kuvapa mari. Pandakasvika pamba pavo mukomanashi vakandibvunza kuti muenvelope mainge muine mari. Ndakava ndachizovaudza kuti muenvelope mainge muine $16,000. Vakashamisika vakati $16,000 mukoma ndo mari yamuroda kuti munge muchidoneta kuchechi here? Ndikati hongu. Ndakavaona vakaramba vakanditarisa, ndikaziva kuti munhu uyu ainge atobatwa nemweya weruchiva, asi ndaifanira kuti ndike ndichimusiya ange achiita madecisions ake. Vakabva vachizoti ivo vainge vachazoendesa $10,000 kuchechi. Ndakafara mumwoyo mangu because ndakazviziva kuti vainge vava kuda kuita utsotsi hwekutora imwe mari. Ndakavakurudzira ndikati it's fine, munokwanisa kungogara matongotora mari. Vakavhura envelope ndokubva vatora mari. Mushure mekunge vatora mari vakadaidza mudzimai wavo, mukadzi wavo akanditenda zvisingaiti, ndokubva vamupa mari akabva aenda naye kubedroom. Ipapo mukomanashi ndakatoona kuti mumba mavo makatodzika ngirozi, but ngirozi idzi dzakadzika hadzisi ngirozi dzakabva kudenga kwete, ingirozi dzakabva muchadenga, but not kudenga ramunoziva imimi. Dzainge dzitori ngirozi dzainge dzadzika kuti dzinge dzichigadzira nzvimbo kuitira kuti mweya werufu unge uchizokwanisa kupinda mumba vamufundisi vange vachizofa. Saka ndakazobvapo ndiine mufaro. Kana bhururu wangu uyo akaita kuti ndinge ndichijoina akandiudza kuti ainge achida kuti ndikasike ndadzoka kuSouth Africa nekuti ainge achida kuti tinge tichicelebrate. Takacelebrate nekurara nevakadzi 8 panguva imwe chete. Vainge vari maSouth African vakadzi avo vainge abhuka. Tikabva taenda navo kuBhawa tikanonwa doro tikadzoka navo, and we enjoyed. We were celebrating kuti I had been accepted into the cult. Kana vari savamufundisi vakazotanga kuita ma-ulcers, ndaitovaona paglazi nekuti ndine glazi randainge ndakabva naro kuNigeria. Glazi iri harina kukura, ringori glazi rakangofanana nemaglazi anoshandiswa nevanhukadzi avanoshandisa kana vachiita makeup. Tumaglazi tudiki ndo kandiinako kaglazi ikako, ndiko kandinofamba nako kana ndiine vanhu vandinenge ndichida kutreka, ndichida kuziva kuti vanhu ivavo vari kumboita nezvei
nguva yacho iyoyo, kana dziri mhandu dzangu kana kuti dzisiri mhandu dzangu, ndinokwanisa kuti ndige ndichivaona vanhu ivavo. Saka vamufundisi ndainge ndichitovatreka, ndichitoona kutoti vari kuzvifambisa sei. Vakatanga kurwara nema-ulcers, vaiti kana vakaita nguva yakareba vasina kudya, ma-ulcers iwavo aitanga kuvachera mudumbu, ndokubva vachizoshaika. Pandakanzwa kuti vainge vashaika, ndakatoendawo kufuneral because ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizovapo. Mukoma soul yavo yakatorwa inoshandiswa kuNigeria. Urombwa hwekuNigeria hwakasiyana nehurombwa hwatinoziva hwamunoziva hwedu hwemuZimbabwe. Ndinogara muno muSouth Africa. Mukoma donation yandakaita ndiyo yakaita kuti ndige ndichizotanga kuita mari, ndikabatsirwa nema-contracts muno muSouth Africa. Nditori nebusiness rangu randinorana munomu. Ndiyowo secret yangu iyi mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano, I am a step mom. Mukoma nashi ndakapindawo mumarriage mainge muri mukore ra2024. Ndapinda mumarriage mukore ra2024 kudaro I made one mistake. Mukoma nashi murume wangu ainge asipo. Ndainge ndagara ndiine stress yangu yandainge ndinayo. Saka murume ainge aine mari ainge achifanira kuti ange achizondipa, but ndokubva achizoramba kundipa mari iyoyo apa ndainge ndakatarisira kuti yainge iri mari iyo yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotumidzira kuna amai vangu. Andinyima ndikabva ndachizoswera ndiine stress. Saka mwana akazotanga kuita noise apa ndainge ndiri busy ndiri pafoni. Saka mwana uyo mukoma was not a bad child at all, but she was very difficult. Mwana uya wekuti anosvika pakukutesta malimits ako and ainge akatojaira kurohwa. Saka ndakadanidzira ari kuspare room kwake ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achinyarara. Haana kunyarara. Ndakadanidzira zvekare akabva ati hamuna zvamunombondiita, I would tell my dad. Saka whenever I would complain to my husband aingoti achiri mwana achakura. So that afternoon everything went wrong. Mukoma nashi ndakangosimuka ndainge ndine hasha. It was like I was possessed. Ndakasimuka ndikaenda kuspare bedroom kwa ainge ari. The moment yatakapinda muspare bedroom akatanga kuseka, achindiseka, ndokubva ndamubata ndakamurovera pasi. Ndakangomusimudza kubva pamubhedha ndikamurovera pasi ndikamukika. Saka pandakati ndichibuda muspare bedroom ndakaona kuti mwana uyu haasisiri kuresponda angova zimi. Ndikati tafadzwa chii? Muka. Ndikatotanga kutochema. Ndakamhanya ndikabva ndachizoenda kukitchen, ndikabva ndachizonotora mvura yemufriji ndikamudira ka1. Mwana ndokubva achizomuka. Kubva ipapo mwana akatanga kurwara. Aigara achingokomplain achiti musoro wangu uri kutema, musoro wangu mama uri kutema. Saka akabva achizotanga kubleed. Aiti kana musoro wake ukatanga kutema serious, aitanga kubuda mututu. One night mwana akabva achizotanga kungogomera nekutogomberwa. Takaenda naye kuchipatara nababa vake. The next morning chainge chatova chando, mwana ainge ashaika. Mwana uyu akavigwa mukomanashi ende pakaitwa an autopsy zvakangonzi ainge aine clot mubrain. Saka ndizive kuti ainge agara aine dambudziko here raainge ainaro. I really do not know. Saka inini nababa vake tichigere tose, but I have guilt in my heart. No matter how hard I try to pretend kuti everything is okay, mukomanashi zviri kuramba. Ndinodawo kuti muri yeZimbabwe
munge muchindibatsira. Iniwo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vanondijaja, you can judge me all that you want. Zvakaitika ndisina tarisiro yekuti zvinhu izvozvo zvainge zvichazoitika. Kubva ipapo mukomanashi ndiri munhu anoremekedza vana vevamwe, but iyi ndo nyaya yangu mukoma. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndini ndakauraya, kuuraya kwandakaita hanzi ndakazongoramba ndiri zimi, handina kuda kubudira murume wangu pachena. Zvakangoma hazvo veduwe. Voita sei? Voudza here murume wavo kuti ndo zvavakaita izvozvo, kana kuti inyaya dzekuti haufaniri kuti unge uchitaura nezvayo? Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo mukomanashi ndinoda kureururawo izvo zvakaitika apo ndainge ndichidanana neumwe murume uyu mukoma ndakazoenda naye kunyanga. Yainge iri nguva yema-elections. Akasangana neni kuma-avenues. Murume uyu akandiudza kuti ainge ari bodyguard revanhu vakuru mukomanashi kikikiki kupresidential office ikoko, hameno ikoko. Handingatauri hangu zvakawanda. So he was a bodyguard. Akandiudza kuti ainge atumwa nashefu wake kuti tinge tichienda kunyanga. This was the time yema-elections. Saka vainge vachida kudonedzana imomo mupati mavo. Umwe ainge achida chigaro cheumwe. Takaenda kunyanga tikadzoka nenyoka mhenyu kikikiki. Nyoka iyi yainge itori mubhuti. Nyoka iyoyo ndo yainge ichishandiswa neng'anga iyoyo, ng'anga inogara kunyanga. Saka kusangana kwandakaita nemurume uyu, taimbopota tichibatwa nemapurisa. One day takasungwa, wainge uri usiku, tikaendeswa kuCentral. Saka takati tichingosvika paCentral ndo patakadhumana navo, vainge vari vaviri kikikiki masi-10. Saka vakatongotitarisa, wani wacho akativheneka netochi. Ndo paakabva achizoti uyu akanaka, uyu anoita zvekutengesa nyama. Ndokubva vatanga kuseka paya. Saka vakafamba mukoma. Tava kuda kunopinda mukati, ndo pavakabva vachizomisa mapurisa atainge tiinawo. Vakabva vati varegererei mani, tinoenda navo nhasi. Ndokubva tatosiiwa paya tikatonopinda mumotikari. Takaona kuti mumotikari umu mukoma muzasi memasiti mainge muine pfuti dzainge dzirimo. Sezvo vainge vatitora papolice station, hana dzakarova, but hatina hedu kutya kuti dzingava dziri mbavha. Ndokubva vachizotibvunza kuti sei tainge tichiita zvekutengesa miviri yedu. Like the guy was very interested mandiri. Akati uyu ndamuda uyu. That night ndakatoenda naye kumba kwake tikanorara tose. Akandiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizosiya zvandainge ndichiita, basa randainge ndichiita rekutengesa muviri wangu. Ndikati it is okay. Ndikatanga kuita zvaainge achida. Ndakabva ndachizotanga kugara somewhere else. Ndikabva kuma-avenues. Ndainge ndatova semudzimai wake, even though he was a married guy. Saka aipota achiuya kumba kwangu, asi akazondiudza kuti ainge atumwa nabosi vake, ainge achida kuti tinge tichienda kunyanga. Takabva tachizoenda kuya tikanosvika pamba peng'anga. Takabva tachizopiwa nyoka yakaiswa muzisaga mukoma. Nyoka iyoyo zvekare netsvimbo yainge ichishandiswa nasekuru ivavo kikikiki. Mukoma, vanhu munozovaona vari mumaofisi havazorore. Ndokusaka vasingadi kubudamo mumaofisi, because kupinda kwavanenge vakaita mumaofisi vanenge vakatopinda vachitoshandisa chisimba. Because akandiudza tiri muroad, tainge tava kuda kutosvika pamba pavo ivo vakuru ivavo. Akandiudza kuti hanzi vainge vachazoita 2 days vachiswera vakagara, vachirara vakagara, vakabata tsvimbo, vakamonererwa makumbo avo nenyoka kuitira kuti vange vachizowina ma-election. Ndakaseka mukoma. Aita sekunge majokes, but ndakazotoshamisika zvichitonzi vainge vatowina kwacho kwavainge vachikontesta. Ndiyo secret yangu yandiinayo iyi mukoma.
kana mukazoposta nyaya yangu muzondisivisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi vakazotombogara pamba painge pari paminista ivavo. Hanzi pamba apa taipota tichiona zvipoko, kutoona vanhu vadeke vachitofamba, asi vanhu ava hanzi vanhu vavakachekeresa vachangobva kuhondo, nekuti hanzi vanhu pavakabva kuhondo nekuda kwezvigaro pakatombofiwa vanhu vachiurayana. Saka ivo vane ng'anga yavo iyo yekumozambiki. Ng'anga iyi ndo yakazoita kuti vange vachizova neconnection yeng'anga iyoyo yekunyanga. Hanzi vakanzi vange vachiuraya vatorwa, saka vatorwa ava ndivo vanomira kumberi kwavo. Kana kuri kunzi vanenge vachida kuurawa, vatorwa ava vanogara vatozviziva kutoti panenge paine munhu anenge achironga kuda kuvauraya, vobva vatozviziva. Kana vazviziva voregedza kushandisa road iyoyo kana kushandisa motikari iyo inenge yakatosetwa nechekare kuti ndo inofanira kuti inge ichizovauraya, yakadamburwa mabreki kana kuti kuurayana kwavanoita ivavo vanhu vacho. Saka ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Kubva kunyanga muine nyoka ko iyo yekuzoti munhu anoita 2 days akangogara pacheya, hanzi kuzviitira achingozviitira ingava iri wet kana kuti tsvina, kusvika ma-elections apera munhu akabata tsvimbo akamonerwa makumbo nenyoka. Munhu akadaro ndiye wekuti uchingonotarisa ballot uchiti ndoda unokanda chi-x pana chamisa, unozongokaruka watoita mistake wotonokanda x wotongokanda x wako paari paya pamunozoti mavhoti anenge achibiwa izvo kwaani, munenge muchikanda ma-x pasiri ripo. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.